Veduwe zvakaoma zvatinosangana nazvo mudzimba. Ndakaroorwa ndine 15 years 2011 on 6 May. Then ndikaita first born yangu 2012 in February. Second born 2015 in November. Third born 2019 muna October. So dambudziko rakatanga 2016 murume akatanga kuchita. But time iyoyo zvaisandibata because yaiva first time yangu kubata murume achichita. Nekuti pandakakura vana mbuya vangu vaingoti murume wese anochita, kana akakukumbira ruregerero muregerere. Saka akabva akumbira ruregerero ndobva ndamuregerera, tikatanga kuwirirana ball. Then in 2017 he started cheating me again, but ndakazviudza kuti zvinowanikwa. Handina kuziva kuti kunyarara ukoko ndanga ndatowedzera shuga. Ndakanyarara kusvika 2019 pandakazomubvunza kuti nhaiba mwana ko munozviitireiko. Akati ikodzero yangu kuita vakadzi 2, unozviziva here? Ndakapererwa ndikanyarara. Akadanana neumwe musikana aigara kubudiriro, akatanga kuuya kumba kuma 12 midnight maweekends. Aibva angoti mota yafira munzira, saka yange isingaiti kuisiya yega. Chikafu haachatengi. Pa that time ndaigara nehanzvadzi yake. Ndakatanga kuchema achiti saka maiguru muchaita sei. Ndakamuti inguva zvichadarika vatete. But hazvina kuzombobvira zvachinja. Isu nevana taiswera nenzara, murume achishanda, achitowana mari zvaizikanwa nehama dzake. Hama dzake dzikamuti uri kuzviitirei zvauri kuita. Aiti ndinoshanda, handina anonditongera mari yangu. Apa ndaiva ndakazvitakura. Ndopaakatanga kundirova everyday. Ndairoverwa kuti uri kundibvunzirei nezvemari yangu. Kana zvemba zvanetsa, pack your things and go back to your mother. Ufunge kuti kusiya imba, ndikati no, imba ndinofiramo. Tete vakasvika pakuenda. And kuenda kwakaita tete, ndakazodemba kuti dai vagara zvavo because ndanga ndakushungurudzwa zviri serious. Apa munhu anoti handina mukadzi, anoenda kubasa. Zvakaoma kuti mukadzi ane nhumbu oswera nenzara ndichinokumbira chikafu kumaraini. Then zvadaro ndakasvika pakuenda kunozvara, ndikadzoka ndichiti zvichachinja, but hapana kana chakachinja. Hazvizi nyore kuti murume wako anokutuka kuti ibva pano, ndakakupedza kanonaka, ucharoorwa nani, ini ndakatopedza newe, kune vanonzi vakadzi. Plus hauna hama, mai vako vakafa, baba hauna, saka uri chii, uri imbwa chaiyo chaiyo. Saka aiwa ndakaona kuti izvoni ndakawesta mayezi esaya ndichingofungira kuti munhu achachinja. Apa haana kumbobvira achinja. Zvisinei, ndakazosiya hangu imba iyi, ndikarongedza twangu nevana vangu, ndikasiya murume uyu ari pake ega. Ezvinezvi amesingle mother, and upenyu hwangu huri kutondifambira, ndaakuzvishandirawo, and ndinotokwanisa kuriritira vana vangu ndiri ndega.